Yo, what's up guys? Welcome to my channel Nose Media TV guys. I bring you another video, guys. And in a prophet new prophet Miracle Paul varikupisa zvaizvezvi guys, varikupisa. So vanhu vakawanda vari kundibvunza why ndiri kusenda ma short videos guys. Inini ndinongosenda zvanenge ndawana ndo zvandinosenda. So today ndichasiya information yese ndichaisa pa screen, then mobva matora number dza prophet kune vana achida ma one on one vanoda kubhuka vatotora na prophet, then mobva mavabata pa number dziri pa screen, dziri kubuda pa screen idzo. Thank you guys. Ndakuunzira imwe video guys, zvakaoma guys. So if you are new to this channel, please subscribe, like, comment, share and turn on the notification button so that when we upload a video you'll be notified. Makambosvika ukadoma ndo kwandinogara. Okay, thank you Jesus. Makaroora ere? Hongu. Akwete kugara nemudzimai, kuroora kubvisa pfuma. Andinango kupedza. Enda unobvisa pfuma. Amen. Ndaona waroreswa guwa. Amen. Enda unobvisa chi? Pfuma. Nda unobvisa pfuma. Amen. Ndauya kuti ndingokuchenjedza. Kugara nemukadzi hakusi kuroora, kuchaya mapoto. Kuroora kunobvisa pfuma. Sokura Mwari ratitaurira murume uyu aende anoroora, because makore mashoma kubva muzuva ranhasi acharooreswa guwa. Amen. Mazvizwa ka? Hongu. Ndo mamiriro azvakaita iwaya, kuti muzoziva kuti nguva iyeyi yakusvika mudzimai wenyu achazobviswa zamu. Haasitorina zamu rekuraiti. Ndati kuti muzoziva kuti nguva iyeyi yakudini? Yakusvika. Achazobviswa zamu. Muzoziva kuti nguva iya yekuzororeswa guwa yakudini? Yakusvika. Saka imi kana mazongwara, garai makaroora. Kuitira kuti zvinozouya zvese kumberi uku tichishandidzana sehama, pasina vamwe vanozoti uyu hatimuzivi, zvinozorema. Rakaenda kupi zamu? Mukaka wakaendepi? Akaita breast cancer. Alright. Ndo chenjedzo yangu yandauya nayo chete iyoyo. Ndati endai munodini? Munoroora. Dai munoroora nekuti pamakore mashoma anotera ndaona maroreswa chi? Guwa. Asi kuti muzoziva kuti nguva iye yakusvika yekuroreswa guwa, mudzimai achabviswa chi? Zamu. Mune zvamungade kubvunza kana kuchema? Ndotokumbira rubatsiro because mari yacho iri kunetsa. Pese pandinoti ndoda kuunganidza mari yekuenda kwana Tezvari, ndinogona kutosaramba ndichitotadza kutenga kana mavheji chaiwo. Asi ngoti ndoda kuenda kunoendesa kwana ambuya vakashayika, 2 minutes mari inoungana zvese zvotoita. Asi ngoti ndakuda kuenda kwana baba, mumba munogona kutadza kana kutenga 2 liters yemafuta chaiwo. Ngatimbowana matirai, because wakamirirwa neshamu. Wakamirirwa nechi? Ana Tezvara wako wakakumirira neshamu. Handizive muri ndururani here? Pane kutaura kwakamboitika here? Patanga kurwara mudzimai. Okay, chii chakaitika? Patakavazivisa, ivo vanoti handina kuvazivisa. Kunzwa ka? Uri kuona panyaya yacho kwairika? Kuti iwe wakutonzi hauna kudini? Handina kuvazivisa. Kureva kuti taakutaura imhosva kai? Taakutaura kuti ichi? Ko ngatizotiwo Mwari, sekutaura kwandaita kuti hakuna ari kurarama zvamuchose, ngatizotiwo Mwari vatonga, unozozvigona here? Handizvigoni apa. Saka ndakutaurira zoko riri kuti enda uyanane nawo, iwe weita unge benzi zvako so. Handitika? Kana wanzi mukwasha watadza ingoenda wozvirereka. Wana Tezvara ndakadini? Ndakakanganisa. Enda hako urambe wakazvirereka chaizvo.